Production. Infinite beats. I say ORG. Let's one pancakes. Attack them. Yedu yekuda mangoma ibitsi ndashwira kusvika zilevel na wingi yakarira foni kunenge kuma 6 zvikanzi unogona ngative nelinki ndakabvunza new number idzi ndedzipi zvikanzi stulet pinda Harare city sandibvunza ziadresi nestreet kuti zvinakidze uya pajoina city kaira marondera ndiri kuyellow city ndisina yebhasi yekugara pasiti ndotenda yolifa yapamwe chete napipi vakanipe pakadoma kunyangwe paine hiti paitoda moyo nenge wechipa nditi nekuti ndinolinga vanhu vasingazivi svika pana 40 ndakaisa preya kuna omaiti ndakanzwa izwira iti zvakangofanana asi upenyu kunzwanana mukuronga ramangwana sangojaira kuda zvemahara zvakangofanana asi upenyu